Ezekiel chapter 16, I am going to read from verse 4. Shoko ramwari riri kuti, kana kuri kuberekwa kwako pazuva rekuzvarwa kwako, rukuvhute rwako haruna kugurwa, uye hauna kushambidzwa nemvura kuti unake. Hauna kutongokwizwa nomunyu kana kuputirwa mumucheka. Hakuna ziso inzwa shoko ramwari. Hakuna ziso rakakunzwira tsitsi kana kukuitira chinhu chimwe chezvinhu izvi. Nokuva nengoni newe, asi wakarashirwa kusango. Nokuti vakasema upenyu hwako nezuva rekuzvarwa kwako. Ndakapfuura kwauri ndikakuona uchipfakanyika muropa rako. Ndikati kwauri, uri muropa rako, rarama. Zvirokwazvo ndakati kwauri, uri muropa rako, rarama. Pakuberekwa kwako, shoko riri pano ndere pakuberekwa kwako. Paunobvunza mubvunzo wokuti ndakatadzei mumaberekerwo angu. I did not choose to be born. I did not volunteer to be born. But hanzi vakange vakandikomberedza, havana kundiitira zvakanaka. Vakange vakakomba iwe, havana kukuitira zvakanaka. But shoko ramwari riri kutaura panapa kuti zvinoitirwa vamwe vachiberekwa handizvo zvawakaitirwa. Vamwe vakapururudzirwa, machongwe akaurayiwa, mipunga ikabikwa, kukafariwa kuti kwauya mwana. But when it came to you, nothing of that sort ever happened. Pakatoita hondo. Kutakurwa kwako, kutakurwa kwangu mudumbu, kwakaita matare nematare. People argued again and again. Apa uchitakanyika uri mudumbu zvako. Munyu chawo chawo unonza unyimwe munhu. Hanzi pa verse 4, hauna kutongokwizwa nomunyu kana kuputirwa mumachira. Mwari ngavatiitire zvakanaka. Shoko randirikungoburitsa pano nderekuti Mwari vedu ndiMwari vane nyasha. Nekuti kunge zvese izvozvo zvisina kuitwa, hazvina zvazvinochinja. Rudo rwaMwari rwavainarwo neupenyu hwako, iyewe musekiwe, iyewe wakaraswa iwe, rudo irworwo rukuru. Rudongoti ungonamata, hama yangu. Don't worry, zvaunonzwa zvichitaurwa kunzi wakarambiwa uri mimba. Don't worry. Kuti wakambonongwa. Don't worry. Abandoned, you were not cared for. Inzwa zvekutaura shoko ramwari. Pa moment yauri kunzwa nyaya randiri kutaura newe iyi, Mwari vako vakaita nyasha. At a moment when others were being dumped into latrines, some being, you know, wrapped in shoe boxes, totally being abandoned, forgotten of,
Mwari vari kuti ndakadarika nepo Israel. Verse 6 iri kuti iyo ndakapfuura kwauri ndikakuona uchipfaka nyika muropa rako. Ndikati kwauri uri muropa rako. Rarama. Zviro kwazvo ndakati kwauri uri muropa rako. Rarama. Our Heavenly Father, vari kuti rarama mudikani. Dzimwe nguva muministry yawakapinda mairi hauna kugamushirika, but still God is saying rarama. Mwari vari kuti rarama. The very things dzinoitirwawo achangosvika kana kuroorwa chaiko chaiko, kuroora uchisvika pamusha. Zvakaitirwa vamwe kana zvauri kuona zviri kuitirwa vamwe handizvo zvauri kuona zvakaitwa kwauri. But the word of God is saying leave. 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 Mwari vari kuti ndakakuona uchitaka nyika. Mupfungwa dzako nendangariro uchitaka nyika. But Mwari vedu vari kuti rarama. God is saying leave. We have got a tendency of comparing ourselves. Zvandakasvika musha menyu handina kugamushirwa. Pandakasvika pabasa handina kugamushirwa. Mwana wangu paakaita zvakati, patakaita mimba yakati, hazvina kunzwai. Yekuaningi yakanzwai. God is simply saying, usapedze nguva uchizvidya mwoyo. Ndakapfuura nepauri. Munamato wangu, my prayer now, ndeyekuti Mwari denu vanga vapfuura. Nekuti neziso rako ukatarisa zvakaitirwa vamwe zvisiri izvo zvakaitwa kwauri. You lose confidence in yourself. Low esteem yet has set in. Demon rekungozvideredza rekuzvinzwira tsitsi. There is no point because wafanana na Moses akanongwa nemwana wehushe. Mwari vari kupfuura nepauri mudikani. Vati rarama. Munamato wangu, as you compare yourselves with many others, you think they were better treated than yourself. Pangava pabasa. Mwari vari kuti ndapfuura nepo. I will provide solutions to all problems you are facing. Ishoko rakapiwa Ezekiel kuti audze vana veIsrael. Kuti kana Israel yazopfuma nhasi, kana yane mukurumbira, izive kwandakainonga. Kana naivo Mwari varoda kutaura kuti iwe uzive kwavakakunonga kumadhaka. Hanzi ndakakuona uchitaka nyika in your own blood. Hanzi hakuna akatarisa neziso rakakunzwira tsitsi. When you were unemployed, nobody looked at you with pity. Out of marriages, when your marriage was rocking down, pawakafirwa, hapana akakutarisa neziso rekunzwa tsitsi. Vakatarisa, vakatotarisa neziso rekuti havana kutarisa neziso rinonzwa tsitsi. Pawakadzingwa basa, hakuna akatarisa neziso rine tsitsi. Ndopari kunzikana Mwari ndakapfuura nepo. In your days of unemployment, ndikati rarama.
In your days of being hopeless, God is saying, I passed through. Found you lying and kicking about in your own blood. Ndikati rarama, live. Mwari vanopa upenyu. Mwari vedu vanotipa upenyu. Pavano darika, tichichema unerera. Mwari vedu vanotipa upenyu. Parikuti simuka. Because kana ndanga andisisina pandiri kunzi ndirarame simba ndova naro pandiri kunzi ndirarame simba ndive naro simba ndive naro to overcome my challenges uya zvikuru kunga ndaziva nhoroondo yekuwanikwa kwangu ndiri muma valleys of problems trials and tribulations it's because I have to understand kuti mwari Dimari vane nyasha. Vandi tira nyasha, vandi suka, anzi ndaka kusuka, ndaka kufekeza. Asi problem ya itika ndi ekuti, vanga vasinga fekika na vofeka. Vosha inira mwari akava fekeza. Vanga vasinga zivika na voziva. Vosha inira mwari akava zivisa. Vanga vasina dzimbaka na vava nadzo. Moda kushainira mwari akati rarama. Vanga vasina mabasi. Kana mazova nawo. Mokanganwa kuti basa iroro rakabva kuna Jehovha. Ziva. Zvauinazvo zvakabva kuna Jehovha. Ndatenda zvikuru. Hanzi namwari ndakapfuura nepo. Ndikati mwana wangu rarama. Apo munhu wese akanga akakukomba akashayiwa rudo newe vakashayiwa hanya newe vakashayiwa kukutarisa neziso rine tsitsi and hakuna zvepanyika ziso ringatitarise rikanzwa nokufara kunze kweziso raJehovha pachavo ndatenda hangu mwari vakuitire zvakanaka ropafadza Marivari kuti rarama. Rarama. Ende chavari kukurara misira ichocho. Chisvinurire uchiona. Kugofadza musiku wako. Nezita raJesu. Nezita. Neropa remwana komano wedu Kristu Jesu. Ndatenda hangu. Baba Zendera Greater Manchester. Thank you. Bye bye.